tinonyeba tobhilivha nhema dzedu. Munhu ari most dangerous munhu wokuti anozvinyebera ndini obhilivha nhema dzake. Ukaona wakubhilivha nhema dzako wadwa pastage yaye isingadzokeki zvokuti unonyebera vanhu imi vanimi kune nzou yarohwa uko nechitima takurai madhishi munotora nyama kune nzou yarohwa nechitima wanyeba unonyadzazati you made this up vanhu votanga kumhanya achinda iwo bhilivha kuti maybe nzou yacho yarohwa ukaona wadero chamwari ndo stage yawava kuti you believe your own lies. Yeah. It's one thing to lie kumunhu but ukaona wakubhilivha nhema dzako stage iyoyo haicharipeki. So guys, alive ndo zvanaita kutaura dzidzai please itai masocial sciences verengai musangomanyira kungoita mamashona english potai muchiita zvimasubject zvakaita sana psychology sociology zvimasocial sciences zvinotidzidzisa kungova vanhu vakangwara munyika zvinongokumutsa. So ndaya ndakapusa but ndakangodopepukawo nezvimasubject izvi zvinobetsera. Itai masubject akaita sana sociology musatyira kuri hagozhi psychology chichichi zvinokubatsira kungova a clever wise person mustreet wise chaitaiyo because kuti ubire munhu womubare ka ndo zviri easier than kubira munhu wokumusha. Ndogara ndichitaura munhu womubare anofunga takangwara. Munhu anofunga takangwara ndiari easy kutsotsa manje. Unosvika kuti microphone iyi yakagadzirwa negold iri gold iri ndakatoitora mumuseum because anoziva zvemuseum. Ukaenda kumunhu wokumusha ukati microphone anoti ndeiko iyi ndowadoya zvako nedanda rekutemesa shuma ndio randoziya izva ndina basa nazvo chinodii icho chichi chinodii. Pano munhu womutauni manje ndochiziya chimicrophone cheworld cup ichi anenge wakabata wakavhara kudai iworld cup unoziva world cup world cup ndegold world cup unozati inodhura sei 50,000 pounds handetotengesa ndipe 10,000 yaunayo unotora chiworld cup icho unotengesa. Paanozodaiona haisi world cup chispeaker ndeche $1 mtona munhu wokumusha womutsotsi. Why handisi kuti vanhu vokumusha vakaputsa but sometimes tikaita too much information we are easy. It's easy for people to use that information kutirigira pasi. Sometimes ukawanza information it gets much easier for vanhu not victimizer kuti information iyo vaishandisa against us. So guys, ngatirege kufurirwa kuti wanzi unotengeswa matickets ekuenda kudenga. Kutengeswa matickets ekuenda kudenga napastor muchidyirwa mari dzenyu. January ari kuuya muri kusekerera nhamo so but January ari kuuya. Another thing chekupedzisira chanaida kudzi ndoti guys, verengai mapepa but doesn't mean everything you find on internet is real. Doesn't mean that anything you read per news is real. Zvimwe zvacho zvinoda verification. Cheka kuti zvanyorwa nani nguvai achizviitirei. Zvimwe zvacho zvinenge zvakanyorwa April Fool's Day zvakadonyorwa kuti 1 April but you choose to believe stupid stuff, right? The best way is to verify information, validity of that information kuti right azvina basa zvanyogwa nenewspaper rinosireva chokwadi musiyo rinogona ngotanga kunyeba. Don't believe stuff. Ndotokuudza ini kakawanda muchinzi ningafa ningarwara ningari kurwara kuAfrica akutofa ofa mare. You just believe all that stuff. Mangwana masikati muona munhu for example our former president man tofa ari mangwana masikati muona zvenyaya mabelievers zvese muchikosora muchibelieve zvazvo zvisina basa rese. Check the validity of the information before you even start sharing it, because nokuti chauya paWhatsApp you believe zvinokuwestera time yako zvinokutadzisa kuti makomborero ako anodori bhobo. Plus imwe nyaya like for example unopfimbiwa nemunhu kupfimbiwa chakutongopa example yekupfimbiwa nemunhu unopfimbiwa nemumwe munhu waunonzwa kuti but munhu ndiri kumuda woda kunobvunza mumwe munhu kuti nai munomuona sei murume iwe chama what if munhu wacho achimuda. Do you think inini ukauya kwandiri uchida kundibvunza gero randinoda rakandiramba ndokuudza manyara ese ukauya kwandiri uchindiudza nai unoziva sei musikana uyo ari bhoho here chichichi anenge akutondida ndokuti musikana anorwara nemaronda mumhezi chaidzo chakumisa because anenge akandiramba. Imbozvibvunza iwo kuti right iye munhu andiri kubvunza ndimai vake here anogona ndipa accurate information here. Do I really need to ask? Zvimwe zvinhu you just need to ask the person here woinvestigator wege. Vamwe vazhinji motori single nokuda kwomumwe munhu akangokunyebera ine ruma munhu akuti uye mai weye anorwara we shamwari mazuva ano kwaane uyu easy methods dzokucheka. Kana wada munhu wako
tora uende naye kunotestwa muri 2 motestwa kana muchingwa pane window period modzoka after 2 months again motestwa zvokumirira udzwa nomwe munhu ninganorwara umwe munhu anenge achida kuita zveshayisana endogona memuchibvunza umwe munhu atovaone nhamo yokushaya murume akati ava vagoroorwa ndigosara ndiri ndega rega ndivarambanisa vamwe vanhu anoita german newadya vamwe vanhu anenge ari marriage asi achiziva ni marriage dzavo dzakafa unotsvaga advice kumunhu ane marriage yakafa anokutsvakirwa munhu anouraya marriage yako kuti mufanane dzidza kuti uri kutsvaga advice kumunhu akaita sei right guys